Oh, mwyozo nditora. Enda mwyozo kutora mwanangu. Uyandikuura etiende. Mura onduraya. Hezo. Kuno titunenda uri mpenyu here. Ndinofanga kutanga wafa mwanangu. Ndinofanga kutanga ndakuuraya. Then tobva taenda tesanditi. Uyandikuura etiende mwanangu. Mama, it's okay. Dzokera henyu. Sorry ndakusuwa handichakusuwi futi. Ah, ndidoku kunyebera mwanangu, it's too late. Ndatouya soenda ndisikudzokera ndiri ndega. Ndati ndauya kuzokutora mwananga, ndisoda kuti urambe uchitambudzika. Handiwati kutadza kurarama mama wako asipo. Handikusiya tiri kutoenda tese. Mama. Kukusuya hangu ndakusuwenga kuti utaro chokwadi nhangu ndinoda kuenda nemi mama. Taro chokwadi mama ndinoda kufa mama ndina way too young to die mama kaini. Mama ndichiri muyouth kam. Petros. Ma. Uya kuna mama. Mama msadaro mama. Uya kuna mama. Chungu dzukirai mama. Mama ngondisiya mama ndinorara mombichana mama. Uya kuna mama. Mama. Uya kuna mama. Jayaina. Uya kuna mama. Uya kuna mama. Uya kuna mama. Mama. Mana mama kuchinja. Ah mama. Makuita sei. Kuti yambe winda kupi. Cheyangu rikenda kupi mama. Mama mutandidonze. Mwari baba ndinongo uya pamberi pechigaro chenyu baba ndichinamata against mweye madzinza baba mweye vafi ndinongo namata against mweye tsvina baba tenzi inonditsoma ndakarara kuhope tenzi baba ndinongo panda ishe kumusoro kudenga mweye vafi baba ndinongo panda apo wako ndi binda Petros. Eh? Why are you binding me? Unga binde mai vako Petros. Petros. Ma. Shua unga nditi mwe madzinza inini. Mwe tsvina manje inini. Petros. But mama ka indato confused. Apa ndoziva sei kuti ndimi? Eh? Kutichiko kwa paridho tiwa kapa wana chawano ziva. Pati mango ita show up from nowhere. Eh, mavanepi, mawea sei. I don't know. Kukana muri timon. Sekazu wako mwono wa Susan. Waru kuti timon jani Petros? Mga nindiri timoni nini? Aiwa. Andesko timuri timoni saj. Ingori point ndinachida kuemphasize. Hausi kuemphasize. Urikundisaiza. Ee kana. Andisikukusaiza. Urikundisaiza Petros. Kana veduwe, andisikukusaiza. Ndikukusaiza kuti ne size kuti mune size nene reveduwe. Urikundisaiza. Kana andisikukusaiza iyo na mai vangu vari pass. Urikutokangama kuti mai vacho ndina nditi. Waakupika nene ndiripo Petros. Ee veduwe. Zvese zvandirikungotaura murikungozvipindurudza kuti ndibve ndaita wrong. But why are you tormenting me, chokwadi? Mama muchiri mupenyu mimi, you used to be a sweet mother. What happened to you? Death changed you, Shem. You used to be loving, caring. But now you are scaring. Zvandaiita ndichiri mupenyu kudhara mwanangu. Kudhara kuya. Zvamanje ndirangombodhila newe. Ndakumbodhila newe. Mwari ndiano. Petros. Ma. Ndirako kubhenya. Oh. I'm your son. Ndiri mwana wenyu mama. Ndirako kubhenya mwanangu. Mama ndiri mwana wenyu. Haunganditi ndiri dimoni mwanangu. Mama musada. Unganditi mweye madzinza inini. Aiwa mama. Uri kusaiza mama. Anditi. Ora ndakukumbira uregerero. I don't know what I'm sorry for, but ndakutongo kumbira regiro vachindi regirira iyo. Ndozo kuregira wafa mwanangu. Ha mama. Ha mama. Mama, please listen. Think twice mama. No, mama, munopinza dead but tight mama. Ndimafira arikuita vanhu mazuvano, vanosara vakunzi ndo vakandichekeresa. Mama, mama ndirikumbira please. Mama, mama. Saka makandizvarira isaka.
Tano, is everything okay? Kwakanaka here? Ah, ndarutan jirota! Fellow Zimbabweans, I advise you to follow YouTube channel ya Tafi the Man. Nika inova kwa neve neva yo. Azi ZBC inova kwa na Tafi. Ukangu nditi nda shaya. Kana iwewe tinuku na kungoku shaya. Kana kungoku roba shaya.